Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message edu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukomana She, ndiri kukumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu. Ndakatongosanganawo nenhamba dzenyu pane rimwe WhatsApp group. Saka ndine nyaya yangu iyo yandiri kuda kuti munge muchizondiisirawo pamhepo. Nyaya yangu yakamira sekudai so. Ndine umwe muzukuru wangu uyo ariko kuSouth Africa ikoko. Muzukuru wangu uyu akasoenda kuSouth Africa ikoko achitori mukomana wechidiki ndokubva azongorovera ikoko. Zvino muzukuru uyu akati arovera ikoko, takatosvika panguva yekuti takafungidzira kuti zvimwe kuda mwana ainge akatoshayikira kuSouth Africa ikoko, because kuno kumusha amai vake vakazotosvika pakushaya. Mushure mekunge vazoshayika tikabva tavaviga iye tisingazivi kuti tingamuudza sei kuti amai vake vainge vakashayika. Asi nekufambawo kwenguva ndakazongoonawo ndazongotangwa nedzimwe nhamba dzemunhu uyo airakidza kuti iye ainge ari kuSouth Africa. Mushure mekunge ndazotaurirana nemunhu uya ndo pandakabva ndazoziva kuti munhu wandainge ndichitaura naye ainge ari muzukuru wangu. Muzukuru akabva azotanga kundiudza kuti upenyu hwake hwainge hwakamuomera kuSouth Africa ikoko, akademba fani mushure mekunge ndazomuudza kuti amai vake kuno kuZimbabwe vainge vakasotoshaya kudhara. Tikatombozama kuti tinge tichimutsvaga asi takashaya kuti tomubata papi, because manhamba acho atainge tichiziva kuti ndo manhamba aaishandisa ainge akachinja. Iye akabva andiudzawo kuti sekuru, kuno kuSouth Africa ndava nemhuri, ndine mudzimai nemwana wangu 1. Ndo pandakazongoramba ndongokurukura naye. Nanhasi uno ndinogara ndichingomukurudzira kuti kana mukawana mukana dai makwanisa kuuya kuno kuZimbabwe, isusuwo hama dzaamai vako tichiri vapenyu, kuitira kuti tinge tichikwanisa kuenda kuno kuratidza apo patakaradzika mutumbi waamai vako. Asi iye anorakidza kuti zveJoni ndo zvaanofarira kunyanya. Saka mukunotaura naye ndakabva ndamuti, muzukuru, unoona zvawava nemhuri kudai, dai wanga washingirira kuti unge uchizovakawo kadumba kako. Nekuti muzukuru wangu uyu zvakaitika ndezvekuti sisi vedu isusu vakangomitisiwa, then murume wacho uyo wavakapomedzera mimba iyoyo, murume wacho iye akabva ati mimba yainge isiri yake. Saka takabva tazongotora sisi vedu tikabva tavachengeta zvekare, tikachengeta nemuzukuru wedu kusvika achizoyaruka achizoendawo kuJoni ikoko. Saka kuna baba vake tingangoti hakuna anokuziva. Iye muzukuru ndichinotaura naye akabva ati, sekuru, zvino zvamunongozivawo kuti inini kuna baba vangu handikuzivi, ko madii mangondichekerawo pekuti ndinge ndichikwanisawo kuzoisawo kadumba kangu. Ndikabva ndati kwaari, muzukuru, kukuchekera inini ndinokwanisa kukuchekera because inini ndiri amai vako. Asi zvazvinozoita ndezvekuti isusu hama dzaamai vako dzaunoziva tose tikagara tazofa, dambudziko rinozovapo nderekuti isusu tose hama dzaamai vako vaunoziva, kana kuri kunzi tose kana tazopera kufa, vana ava vatakazvara vanokwanisa kuzosara vachinetsana nevana vako mukazodzingwa mumusha. Ko wadii wangoita kuti ndinge ndichingokutsvakirawo kana kuti ndonotaura naSabhuku tonzwa kuti hapana here paanokwanisa kukuchekera, tonzwa kuti anenge achida mari. Muzukuru akabva ati, zvakanaka isekuru, chiendai kwaSabhuku. Kana maenda kwaSabhuku mobva mazondiudza kuti munenge maudzwa kuti mari stendi yacho inenge ichida mari. Asi sekuru, ndanga ndichikumbirawo kuti kana monditsvakirawo pekuti ndinge ndichizovakira
please nditsvakireiwo mudhuze nemi nekuti handina hama dzangu ndimi imimi hama dzaamai vangu. Tikabva tati ewo pakanaka muzukuru. Zvose izvi ndakabva ndamuti chimbomira kutaura nevamwe vanasekuru vako, nditange ndambonotaura nasabhuku first, nekuti zvimwe kuda vanasekuru vako vanokwanisa kuramba kuti iwewe haufaniri kuti unge uchizovakira mudhuze nesu sezvo uri mutorwa. Izvi ndainge ndichizviitira kuti kana kuri kunzi mwana akatanga awana zvake pekuvakira, kunyange mashoko akazobuda zvinenge zvisina basa nekuti ground rinenge ratovapo. Zvino mukoma ndakazoti ndaenda kunotaura nasabhuku uya ndokubva ndazochajwa mari iyo yandakachajwa. Ndakati ndava kumba zvino ndaudza mudzimai wangu, iye mudzimai ndo paakabva azouya neidea iyoyo yekuti taifanira kuti tinge tichizotutsira imwe mari pamusoro pemari iyo yatainge tachajiwa nasabhuku uya. Zvino ndakabva ndazodzokera kuna sabhuku ndikagara naye pasi ndikamuudza kuti muzukuru wangu ari Joni mari iyoyo anokwanisa kuibhadhara, saka isusu tawedzera, asi kunowedzera kwatinenge tichiita mari iyi, then amount yatinenge tawedzera mari iyoyo hamuzoinyore mubhuku ba, inenge ichingozivikanwa neni tingori 2. Sabhuku vaya vakabva vati aiwa zvakanaka. Ndakabva ndazosvitsa shoko zvekare kumuzukuru wangu weJoni, iyewo akabva angobvumira mudenga, akabva ati sekuru stand iyoyo yakachipa. Saka ndichinotaura nasabhuku ndichimuudza kuti muzukuru wangu, kunyange tatutsira mari ati stand yakachipa, takabva tazoronga zano rekuti muzukuru uyu toita sei kuti ange achitipa mari yakati wandei. Umwe musi ndakabva ndazongomutumidzira mameseji ndikati muzukuru, stendi iya izvezvi ndatofonirwa nasabhuku, hanzi stendi iyoyo pane umwe munhu ari kutoida, saka iwewe dai wachichimbidza watumidzira deposit money. Muzukuru ndokubva azotumidzira deposit money iya, inini nasabhuku tikabva tazodya deposit money iya. Mari yaingouya then tobva tazongogovana inini nasabhuku kusvika muzukuru azopedzisa kubhadhara stendi iyoyo. Muzukuru akati apedza kubhadhara stendi iyoyo mukoma, ndakatokwanisawo kutotenga mombe dzangu 2 nemari iyo yandainge ndaitwa thank you nemuzukuru zvekare, ndichibatanidza netop up iyo yatainge taisa nasabhuku pamari iyo yavainge vachaja pakuchekera kwavainge vaita muzukuru wangu pekuti ange achikwanisa kuzovakira mukoma. Zvinhu izvi hazvina kuzogumira ipapo, nekuti nanhasi uno muzukuru uyu akabva azoti sekuru, ndiri kukumbirawo kuti munge muchinditengerawo zvipfuwo 1111 at least zvinokwanisawo kuzondibatsira nguva iya yekuti ndinenge ndazobva kuno kuJoni ndava kuuya ikoko kuti ndikwanise kuzosetila nemhuri yangu. Saka paakatenga mombe yake mukoma, mombe iyi takabva tazodiscover kuti mombe iyi yainge itori nezamu, but zvose izvozvo muzukuru hatina kana kumbogara tamuzivisa, takabva tangoti zii. Ende nanhasi uno ndo zvatinongoita mukoma, anoti kana akatumidzira mari achiti sekuru, ndiri kukumbirawo kuti munge muchinditengera mbudzi kana kuti chakati, isusu tinotenga izvo zvacho zvaanenge atiudza kuti tinge tichimutengera. Asi tinotiwo kana dziri sembudzi kana kuri kunzi dzikabereka, dzimweni dzenguva tinokwanisa kungomuudza kuti mbudzi iya yazosvodza kana kuti mwana wayo hatichamuoni, then tinobva tangomunyepera kuti ndo zvazvinenge zvangoita. Then mbudzi dzake mukoma idzo dzaakanditumidzira mari kuti ndinge ndichizomutengera pari zvino dzava kutosvika kuma6, but mbudzi idzodzo dzakakwanisa kutondiberekera dzimwe mbudzi dzakati wandei mukoma. Zvose izvi ndakazviita mushure mekunge ndapfuurirwa navadzimai vangu, but ivo vari kuti hapana kana chakamboipa, because zvose izvi zvatiri kuita muzukuru tiri kutomubatsira, hatisi kumudyira mari yake, nekuti kunyange zvipfuwo zvacho tiri kutomutengera
akatitengera nyangwe kuvaka, akatotipa mari yekuti tinge tichizomurovera zvitina. Mari yake hatisi kuidya, asi iri kungotenderedzwa chete nemudzimai wangu. Please ndipostereiwo nyaya yangu iyi. Kana ndikangoda kuti ndinge ndichitanga kutaura navadzimai vangu ndichivabvunza kuti asi izvi zvatiri kuita zvakanaka here kana kuti zvakashata, musi iwowo hakutombodyiwi rinopisa. Vadzimai vanenge vava kutotanga kutopopota. Hanzi mbudzi inodyira apo painenge yakasungirirwa. Vedare ndo meseji yandakatumidzirwa ichibva kuna sekuru. Hanzi mbudzi inodyira apo painenge yakasungirirwa. Zvakangooma zvoveduwe, asi please ngatitaurei navo mucomment section. Zviri kuitwa nasekuru nagogo ava zviri right here kana kuti zviri very wrong? Please ngatitaureiwo navo mucomment section. Regai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadii zvenyu mukoma Nashi? Ndakanzwa musikana uya uyo ainge achiti akambosangana neimwe n'anga iyo inoita zvekurombesa paFacebook. N'anga iyo yainge ichibva kuChipinge. Mukoma, n'anga dzekuChipinge dzakaoma, ende inini ndinotoona sekunge ndo zvadzinoita n'anga dzacho dzimwe dzekuChipinge paya padzinenge dzichida kukurombesa. Ameno kuti kakukurombesa kwacho kwadzinenge dzichida kuita kunenge kuri kukurasirira here zvikwambu izvo zvavanenge vava kusada, because zvakaitika kwandiri mukoma. Ininiwo ndainge ndangosanganawo neimwe post iyo yainge yakanzi bring back lost lover. Saka inini murume wangu mukoma ainge ari munhu uya wekuti paakangotanga kungobata mari then akabva afuratira mhuri yake, akafuratira inini zvose nevana vedu avo vatainge takapiwa naMwari. Akati andifuratira kudaro haana kana kumboenda kunogara kunzvimbo inenge iri kure, aitovawo munhu wekutoti ainge ari munharaunda. Zvairwadza sei mukoma kuti apa iwewe unenge uine kamusika uchitostragula nevana, yet iye murume wako ari munhu wekuti anotozivikanwa nembiri yekuspoila magirlfriend kana kuti mahure ake. Zvinhu izvi zvakabva zvazotanga kundirwadza mukoma. Ndakafamba ndichingotenderera ndichitsvakawo vanhu vanokwanisa kundibatsira, because mumwoyo mangu ndainge ndabatwa nemweya uya wekuti ndiri kuda kumudhakwisira zvinhu zvake zvose kuitira kuti adzidze chidzidzo chekuti mukadzi haangofuratirwi just like that. Mukoma, hapana chandisina kuitiswa pano pasi pezuva. Ndingangoti ndakaitiswa mhiko dzakasiyana-siyana. Pamwe pacho mukoma ndaitombonzi mhiko dzandaifanira kuti ndinge ndichiita ndedzekuti sezvo murume uyo ainge asingagari kure neni, like usiku paya, mhiko dzacho dzandaifanira kuita ndedzekuti ndaitora bhurugwa rangu, then kana ndazosvika pamba apo paanenge achigara, sezvo motikari yake ainge achingoipaka pasaidi peroad, ndaibva ndazotanga kurova motikari yake yose nebhurugwa rangu. Kana ndapedza kudaro ndobva ndazopfeka bhurugwa iroro mumusoro, ndobva ndazodzoka kumba ndakapfeka bhurugwa iroro mumusoro. Mukoma, zvose izvi ndaizviita sometimes pakati pausiku kana kuti kuma10 kana kuti kuma10 ikoko. Vanhu paya pavanenge vava kusanyanya kufamba ndo pandaiita mhiko idzi. Mukoma, hapana chandisina kuita. Ndingangoti mhiko dzose ndakadziitiswa inini. Pandakaona kuti yes, dzimwe mhiko dzacho dzairakidza kuti dzainge dzichishanda, because uyu ex-husband wangu uyu akazotombosvika pakuti ainge ava kungoti kana akangotenga motikari obva atoita accident, ende nguva dzake zhinji ainge ava kungorarama ari kuchipatara nekuti maaccident awa ainge achisangana nawo aibva atomukuvadza kana kutovhuna ruoko chairwo. But mukoma, pacho pandainge ndichinyatsokuda kuti ange achisvika, ndainge ndichitadza kumusvitsa because ndaida kuti agare mudishi, zviya zvekuti
kana azogara mudheshi ochizodzoka kwandiri manje. Ende nguva zhinji ndaiti kana ndasvika pane n'anga iyo inenge ichindibatsira ndobva ndatoiudza kuti munhu uyu ndiri kuda kuti ange achizogara pawheelchair zvekuti paanozouya kwandiri chinenge chitori chirema zvekuti anenge achiita kundikumbira ruregerero. Mukoma pandakaona kuti ndainge ndisingasangani nen'anga iyo yainge ichikwanisa kundibatsira pane zvose izvo zvandainge ndichida, ndo pandakabva ndazongotanga kungotsvakawo maideas mumagroups akasiyana siyana. Dzamara umwe mukadzi azouya kwandiri. Mukadzi uyu akangoita zvekuuya kuinbox privately ndokubva ati, mother, ndiri kugara ndichingoona nyaya yenyu mugroup. Advice yandinokwanisa kukupai ndeyekuti kana muchikwanisa chitsvakai n'anga dzinobva kumasaiti ekunana Chipinge, especially kana mukaona idzo dzinogona kurombesa, idzodzo futi dzinokwanisa kukukuvadzirai munhu uyo wamunenge muchida kuti ange achizokuvadzwa. Ndikabva ndati pakanaka. Ndakamubvunza kuti kana iye aine idea yen'anga Yeku Chipinge yaanoziva. Iye akabva andiudza kuti pane imwe n'anga yatinoziva iyo yakamboshandiswa nemurume wangu, but n'anga iyoyo yakabva yazoshayika, but hatina kana kuzombogara tadzokera zvekare kuChipinge. Asi mother, chitozvitsvakirai. Kunyange mukatsvaka pamafacebook munokwanisa kuita lake mukasangana nedzimwe n'anga dzinenge dzichirombesa pachokwadi, asi dzimwe dzacho dzinenge dzingoriwo n'anga dziya dzinenge dzichingoda kungobira vanhu mari. Ndikabva ndati zvakanakai. Nguva dzangu zhinji ndainge ndava kungogara zvangu ndiri paFacebook ndichingotsvaka n'anga idzodzo dzinonzi dzinoita zvekurombesa. Dzamara ndazosangana neimwe n'anga iyo yakandiudza kuti iyo inogara kuChipinge asi yaikwanisa kundibatsira pafoni. Ndakabva ndaiudza kuti ndainge ndichida kudzosa murume wangu kuti tinge tichikwanisa kuchengeta vana tiri pamwe chete, but mukoma ndakabva ndazoitiswa dzimwe mhiko dzekuti nanhasi uno ndinogara ndichizvibvunza kuti mhiko idzi dzandakaita handina here kutoparira dzinza, because n'anga iyoyo yakabva yandiudza kuti ndatarira paglazi rangu randinoshandisa ndabva ndaona kuti murume wako akanyanya kushandisirwa mishonga yakasiyana siyana nevakadzi avo vaanodanana navo, zvekuti kunyangwe iwewe ukada kuti uri kuda kuti unge uchizomudzosa kuti mukwanise kuzochengeta vana venyu muri pamwe chete, but zvinotinetsei sezvo murume wako uyu anorakidza kuti atova nevamwe vana kunze uko. Saka mose muchagara muri vanhu vekuti munenge muchingorwidzana paari. Asi chandinokwanisa kungokupa mishonga yekuti laki rose iro raainaro ringe richizouya mumaoko ako. Unozvikwanisa here izvo? Unozvida here izvozvo? Pandakangoudzwa izvozvo zvekuti laki iro riri mumaoko ake ndiri kuda kuti ringe richizouya mumaoko ako, ndakabva ndafara. Then ndakabva ndazobhadhara mari iyo yandainge ndanzi ndinge ndichizobhadhara. Mushure mekunge ndabhadhara mari iyoyo ndakabva ndanzi ndinge ndichizotenga huku mbiri. Huku mbiri idzi dzandainge ndichifanira kutenga dzose dzaifanira kuti dzinge dzichiva huku dziya dzechibhoyi. Ndaifanira kutenga huku chena zvekare ndobva ndatenga huku yeblack. Mukoma ndakatenderera ndichatenderera ndichitsvaka huku yeblack, then ndokubva ndazowana yewhite. Ndakati ndawana huku dziya mbiri ndokubva ndaisa munekamwe kachirugu ako kainge karipo pamba ipapo pandainge ndichigara. Then ndokubva ndazofonera n'anga iya yekuChipinge ndikaiudza kuti zvose zvayainge huku dziya dzayainge yandiudza kuti ndinge ndichitenga huku idzodzo ndainge ndadziwana. N'anga iya ikabva yati zvakanaka, ikabva yandiudza kuti ndaifanira
kuti ndinge ndichizomuka pakati pahwo usiku. Kana ndamuka pakati pahwo usiku ndaifanira kubuda mumba ndisina kana chandinenge ndakapfeka. Ndikabva ndati manje kuti ndichibudawo mumba ndisina kana chandinenge ndakapfeka ndinoona sekunge munenge mandiomesera. Iyo ikabva yati alright, pakanaka. Zvawava kuchiita manje ndezvekuti unotora zambia rako wobva wazvimoneredza nezambia rako, asi pazasi pezambia haufaniri kuti unge uchizopfeka anything, nekuti mhiko idzi unofanira kudziita uri musvo usina kana chaunenge wakambopfeka. Nyangwe kutsoka mukoma ndainge ndisina kana bhutsu. Ndikabva ndati zvakanakai. Ndakabva ndazomuka pakati pahwo usiku ndokubva ndazotora zambia rangu ndikabva ndazozvimoneredza nezambia rangu ndokubva ndabuda zvangu. Saka ndainge ndanzi ndinofanira kutsvaga pamharadzano nzira, but mharadzano idzi dzaifanira kuti dzinge dziri musango. Saka ndakabva ndazofamba ndichienda kune kamwe kasango. Ndakati ndazosvika pane mharadzano dzenzira ndokubva ndazotanga kucheka huku dziya, asi machekero andakaita huku idzi dzose ndainge ndakadzisunganidza ndokubva ndadzibata misoro yadzo ka1 ndikabva ndangodzicheka dzose ka1. Ndadzicheka kudaro ndakabva ndazongodzisiya, then ndadzisiya kudaro huku dziya dzakabva dzangotanga kungoparapatika dzichipinda musango. Zviya zvinoitika kana wabva mukukura musoro wehuku zvekuti inobva yatanga kumhanya. Mukoma ndakati ndapedza kudaro ndokubva ndazongokanda misoro iyoyo. Ndakati ndapedza kudaro ndokubva ndazongosiya misoro iya yehuku mbiri idzo dzandainge ndabva mukucheka ndikabva ndazodzokera zvangu kumba. Mukoma zvinhu izvi zvatova nemakore akati wandei zvaiitika. Handisati ndanyatsokuona maresults as such, but ndine zvimwe zvinhu so zvandinogara ndichingorota, like kungogara uchingorota mamwe mazihope asinganzwisisiki. Like mazuva adarika iwawawo ndakangorota mumba umo mandainge ndakarara muine tumwe tuvanhu twainge turi tuvanhu itwotwo. Mukoma munoona zvakaita mwana mucheche. Tuvanhu itwotwo ndo zvatwainge twakaita, but tuchirakidza kuti tuvanhu utwu twumadhara. Saka pandakangopepuka mukoma ndakabva ndangoona chinhu chakangoti vhai, kusaziva kuti chinhu chakati vhai mumba chainge chimbori chii. Then pane umwe musi zvekare pandakangonzwa kuti mumba muri kunyanya kupisa. Saka ndakabva ndachinja direction iyo yandinowanzokurara ndakaisa musoro kwairi. Saka ndakabva ndazorara ndakaisa musoro kudhoo. Ndakangoti ndichingonobatwa nehope kudai, mukoma ndakanyatsokunzwa voice iri. Now I am confused kuti voice iri ndakarinzwa kuhope here kana kuti pane munhu ainge atopinda mumba, because voice iri rakabva ratoti tarira uone nhasi mama vachinja kwacho kwavanorara vakaisa musoro. Mukoma pandakangonzwa voice iroro ndakabva ndavhunduka, ende pose pandinovhunduka mumba munongoita kunge munenge mangoti vhai, so then chinhu ichocho chinobva changodisappear. Saka zvinhu izvi ndinobva ndangofungidzira kuti maybe semunhu ari kubva kuhope, but zvinhu izvi zviri kuramba zvichingodzokororeka. Ndokusaka ndava kufungidzira kuti maybe munhu uya wekuchipinge akandiitisa mhiko idzodzo pane zvikwambo zvake zvakakabva azotorasira pandiri. Saka pose apa ndainge ndichimbozviignore kusvika ndazonzwa nyaya yemusikana uyo ainge achiti akarombeswa nen'anga yekuchipinge. Ndikabva ndafungawo kuti regedzai ndinge ndichisheyawo nyaya yangu. Changu chandainge ndichingoda kuti ndinge ndichiita kudzosa murume wangu mushure mekuona kuti iye ainge anyanya kuita mari apa ndokubva azondikanganwa inini nevana avo vatakazvara tose. Pati mukoma ndinogara ndichingonamata kuti zvose izvi zvandakaitiswa dai zvikazova zvekuti zvinozoparira dzinza. Hei vedare, ndo meseji yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Hei, please ngatitaurei navo mucomment section.